Banje banje dzikuru. Makadi makadi vazukuru. Kutana kuchokera. Kuri sei kunobviwa? Muchoka kone. Mabva kupi? Mudai matana. Makamira sei apa ukama hwenyu? Awa nditete wangu. Hanzvadzi yababa. Iyi sister yangu. Iyi sister yangu. Uyu mwana watete. Uyu mwana wababa. Iye hanzvadzi yangu. Uyu mwana wababa. Muri bwino vazukuru. Muraite vazukuru. Iwepo ndi mkuru. Chani chakupasani mubwere mukuru. Koyo ndomukuru chii chaita kuti muve pano? Ini dambudziko ndorandiko kuti ndiuye pano. Ndafamba ndafamba mandafamba ah, ndikunzwa kuti iwe unomuka saka ndati inini mwana wangu apera ndasara nomwana mumwe chete regai ndafamba ndiende kumasekuru pamwe sekuru dambudziko ndirare ndikungorota ndikubhururuka ndega Wanoendesewa ndoshaya kuti ndokupi kwandikuendesewa saka ndo dambudziko randasvitsa pano. Mwana koyo wabwana naye wansiya. Mwana wenyu asara wachuma naye? Uyu. Iwewe ndo mwana wacho? Eh. Dzina bani? Zita rako unonzani? Ndonzi Friday. Unochoka koni? Unobva upi? Kwandogara. Kwaunogara. Ndogara kwaGreen. KwaGreen kuVongo. Bindura ikuno. Tiri kumwe chete ikuno. Ndama yako? Ndama yako? Ndama yangu. Chani chanetsa? Chii chanetsa? Ah, ndakangonzi ndiri kudiwawo kunoku ndisingazivi kuti zvakamirawo sei. Ndikubva amai ako akuti kuti wasara wega wego. Ndikubva amai ako kuti wasara wega, wasara wega here? Hongu takaberekwa tiri vakomana vatatu. Saka ndini ndasara chindiri pano. Vana vangu vari pansi. Vamwe vese vari pasi. Zvakanaka. Iyo ndikubva kuda kuti ndapita uku ndapata ufiti ndapita uku ndapata ufiti. Ufiti iyo mbani? Iwe kunza kuti wakaenda uku wabatwa uroyi wakaenda uku wabatwa uroyi. Muroyi wacho ndiani? Ini. Ufuna zvimari? Uda zvipere. Umbarodza nani wani? Unoroya nani nani? Kungadziwe ndotakuliwa usikuwo. Chimbotoenda chibhururuka. Iwo akuru akuru adaenda karewo ndivadatisiya. Manje kufuna zvimari. Asi ura zvipere. Eh. Umbarodza nechani chani. Munoshandisa chii nechii pamabasa enyu? Apo ndiri pasingazive nekuti ndinongoziva kuti ndiri kumutsiwa usiku ndichienda. Vana dafirisiri wamba nani? Vanhu vakafa ndiani nani? Mukoma wake munin'ina wake hanzvadzi yake. Madzana madzina. Unazana mazita avo? Mazita? Evana vacho. Evana vacho? Eh. Eh. Mbani nani? Ndiani nani? Oh, ndikatanga kubereka idhori. Number 2 Luka. Number 3 uyu. Number 4 Noise. Ah, vaniseni ari pansi. Vamwe vese vari pasa. Mazviwepo chadiri kudzambo zvikukonzerwa newepo. Eh. Asi iwe pachako uri kuziva here kuti zviri kukonzerwa newe? Eh. Wafuna zvimari. Eh. Wakuda kuti zvipere. Adzukuru nevana mukubva kudai vakuchita. Mukuzvinzwa here nevazukuru? Nevana. Mukunzwa mashoko akutaurwa nagogo aya. Mwana acho ukubva toda mai ako. Eh, ukunzwa zvitaura mai vako. Akugosvewa. Vari kutyisidzirwa. Havasi kutyisidzirwa. Akudaireka. Vakudaireka. Akufuna zvimari. Vada kuti zvipere. Hazvishakaipa. Hapana chakaipa. Muntu akaneseka mbona zvache zvamunetsa akabwera kuna ine nomutandisa. Munhu akagara ane zvake zvinomunetsa akauya kuna sekuru anomubatsira. Akabwera na njira angati kubwera kwachida kubva kutaira kuti inde ndine ndikuchida ibvi ndimutandisa ambo neni mutandisa foforo kwaibishakaipa. Akauya nenzira semataurira kuti amai ava kuti zvechokwadi zvinhu zvinoziva zveshuwa zviripo anobatsirwa ende anotobatsirwa mahara pasina muripo. Muchosa fitiwo. Vachigezwa uroyi. Zvakurodza nabyo zvakakabzvipo tinochosera. Zvaanoshandisa zvacho izvozvo kana zviripo zvinofanira kunzi zvibviswe. Atsudzuke nakuda kwakuchitako. Asununguke nekutaura kwaari kuita. Ndizvo asi ngawacheniwo sezvakutaura varidzi vacho. Vanozviziva. Mzukuru kuda kwachita palibe chakaipa. Muzukuru zvawataura hapana chakaipa. Sekuru wazvinzwa. Nekuthandiza. Uchabatsirwa. Nakutsudzura. Nekukusunungura. Manje nithandiza ukakhala kufuna kutsudzukana na mtima wensene chadi chadi. Vanokubatsira zveshuwa vada kunzi unatsobatsirwa nemwoyo wako wese. Mtima wese. Mapodi uye nifuna kuthandizidwa mawa uyezere kuuka zvokupitisa pansi. Akaona kuti nhasi mataiwa zveshuwa sei rega ndigadzirwe mangwana moda kuti mumuke. Ah, munoenda pasi. Mtima wese. Pakanaka. Sekuru vazvinzwa. Imwe adzukuru munadzokuya. Emazukuru mune zvekutaura here? Reva. Isusu nyaya yemutupo wedu hatinyatsoziva mutupo wedu saka toda kuti tete unyatsotiudza because mutupo watinoziva tete vanoti hausi wedu saka toda kuziva mutupo wedu. Ndikutandizana. Munobatsirwa. Munzira. Izvozvo munofanira kuti muzvizive ziva dzinza Kani renyu. ya mtupo inchokera kuna mbuya kumapita kuna mbuya kuti. Nhau yemutupo inotaura padare kuna mbuya panze apo. Bibira kumbuya mtupo munesewa. Mutupo munooneswa ikoko munokuuziva. Naye kwamuchoka munziva. Kana kwamunobva munoziva. Pamusoro yasekuru. Zvinoitika ka ava vana vadiki. Zvese zvinoitika sezvinozikanwa newavo kwakabva dzinza ravo. Handiti ka? Saka tiri muno sezvakafanana sezvandakaita inini. Tinotoreswa zvitupa nenyaya yehondo iyi. Unotoreswa neasiri dzinza rako. Chadidi. Unongochitokumbira ndoda chi saka uzoziva mutupo wako kwauri. Ndozvibva Atete wacho wana wakatoreswa nawo muzvitupa hawana kutoreswa newedzinza ravo saka havasi kuziva vanoda kuziva kuti mutupo wo ndoupi vanonga vatodadzira mutupo wavakudadzira uri pachitupa Taonesa tafundzisa. zvinonetsa asi Aiwa vanooneswa Haizvo vanodzidziswa tingoona izvi. zvidiki zvinogadziriswa izvi. Kupita kuna mbuya kule nkhani yanu ichoka. Kuenda kuna mbuya panze apa dare renyu rinonobuda. Na mtupo muchoka mukudziya kumbani. Nemutupo munobva pano makutoziva. Chandikuya kuna mwepo kazinji kazinji ndikuya na nkhani yakulodzewa iyi. Imwepo mukuidziwambo mwadziwa ti mukulodzewa mwadziwambo tani mukulodzewa mukulodzewa one. Zvakutaura vari kuti imimi nhau yamuri kunzwa iyi imi mukuroyiwa here? Ya, matambudziko anowanika. Mwensene wombozi. Mese here kana kuti iwewe chete ndouri matambudziko ari kuwana? Matambudziko anenge ari pasi. Muna kunangwa mudapita kuka profeta uka nyabeza. Pane kwamambofambawo here kana maprofita kana kun'anga? Kwakawanda sekuru. Makamupita kumwe kumupata wani. Makaenda ikoko mukubatani? Tongonzi vedzinza renyu tete venyu varipo wasara. But hatizonyatsoziva kuti ndizvo here pamwe tinenge tichiti tikunyepera. Mazhiyerero mukumva kutaira. Asi nhasi mukunzwa kupupura. Mbanga asadafamba Vangani vakafamba? paprofeta uka nyabeza. Kana kumaprofita kana kun'anga. Munhu wese anenge achingofamba. Mwensene mukapata mbozi basi. Mese mabata munhu mumwe chete chete. Ah, ininiwo zvangu matambudziko yacho yakanyanya sezvo inini ndino ndine zita rani ragogwa saka ndosaka ndataiwa pari kuenda vamwe regai tiendewo tinonzwa kuti zviri kuitwawo sei nekuti matambudziko yacho anenge akanyanya seko. Chawira ine ndaimira pakutanzana rekani mucheze mbona murabasha acheze namwepo. Sekuru vamirira panhau yekuti vari kukubatsirai regai mumbobvunzwa navava zvavanenge vachirida kuti vakubvunzei. Imi ukama hwenyu nagogo wakamira Ndamai vababa vangu ava. Oda o ndigogo. Handiti saka chiri akana ari wekwenyu ngaapinde. Ndimi mhuri yekwenyu handiti? Mwana Ngaapinde azo anozoti makandisiyirei. Munozonaisa muWhatsApp group avo kuti zvinhu zvenyu zvamakaronga mega. Saka imanje matambudziko amuri kusangana nawo ndaapi muine zita ragogo? Ah, misha chacho iri kunetsa kumira kwacho zvokuti ah, ndine rimwe dambudziko randisingatombokwanisa kana kutaura zvangu. Ah, muno ndo manotaurwa manje. Ndo saka sekuru varipo. Kuti tibatsirike. Ko munobatsirika sei? Kana kuti muri kunyara baba? Tiburitse baba. Handikwanisi kuritaura. Ah, ndati kuti tiburitse baba. Ndinoda nditori nasekuru kana nemiwo vamwe vanhu. Veukama Dambudziko vasipo. iri handisi kuziva zvangu kuti nekuti gogo wacho ndakatombovaudza vakatombotiraiwa nepavanokwanisa vakati handisati ndambonawo zvakadaro. Oh. Gogo, makaudzwa here dambudziko remuzukuru? Chitaura imi. Ndimakaudzwa Kana vamwewo vechikadzi ava zviri nani. Ndosana baba, handabvunze here? Mwana unobuda. Handabvunze here? Alright, musati vabuda, imi vakomana, pane here anosanganawo nematambudziko anoona kuti izvi zviri kuitika mukati memhuri ika izvi, ha, chiraramo changu hachina kumira zvakanaka? Ah, zvakatooma. Taurai kuoma kwazvo, ndosaka nhasi sekuru vakusunungure. Unotomboshanda uchitombobata mari yacho, but inenge isingatombooneka kuti kufamba sei. Mudzimba umu mune musingatombogarika bhoo. Handiti ko baba, kutsakatika kwedzimwe hama dzenyu hakuna kukutambudzaiwo here? Ah, inini mumhuri. Alright, imi taurai, ndinozopindura henyu baba. Imi taurai henyu, chiri kunetsa mukati meupenyu hwenyu chii? Tatizwa nesusu mumhuri, chikunetsa ndechekuti ana mukoma vakanga varipo, baba vakanga varipo, mhuri dzinofa dzisina kurwara pachiitika matsaona emotikari. Kana ini ndakatomborutsa nekumututu uchibuda umu zvewandero, ndakazadza bhaketi rero, asi ndakazongopepukawo ndashandisirwa mafuta ehwai, ndokutozopona. Kasi haa, ndakatombopotsa ndafa. Kazhinji ndoita dzungu rongodonha, so vanhu votozonditi, "Ah, munga wadonha." Saka izvo ndongoshaya kuti ko zvinenge zvichibva neku. Saka ndozeyamwewo matambudziko atinomboona kuti mukurarama tinombosangana yamwe maaction akaoma ekutoona kuti ei, hapana ndafa. But imi ambozvitsvagawo here? Hatinombozvifambira, unongonzwa kuti mudzinza menyu mune muchembero asina kumira zvakanaka, kasi kuti tizovaudza kuti hapainhau yekuti mudzimu urimo mumusha ukubva wazokundikana kushanda. Saka takazotanga kufambira nyaya yemudzimu iyo, ndoyaita kuti tisvike panapa. Saka takazonzi, "Torai tete wenyu muuye nawo panapa." Tazouya natete, ndobva tanzi, "Mozouya nemwana wenyu." Ndoti tazouya nemwana wavo. Ndi ini ndini sekuru wavo, ndasara wani mukomana pamhuri yedu tese. Vangu nevana vangu vakomana. Handiti mukoma Fred, ndati nini kutsakatika kwevakoma nevanin'ina venyu hakuna kukukadza iwe iwe masara maamika? Ah, hazvingamborega zvishamisa. Tinongoto sainini, ndaingoto sezvinhu zvokuti munyika muno munofiwa, handitika? Saka pangu rundwadza. Oh, okay. Ah, saka itai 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 zvaranga rakaita, zvimise, itai zvaranga rakaita. Kunze kunongofiwawo semafambiro anoita wanhu. Saka hazvisinei, techingoona mafambiro anoita chi zvinhu zvasi, masariro andaitawo ndiri wani. Nanhasi kana guva ravo racho handisati ndambodii, ndatomborwakawo zvangu ramukoma waripo, munin'ina aripo. Ndimamiro azvakaita. Simba racho ndendisina, ndasarawo ndirichi ndiri wani nemhuri yangu. Nemhuri yenyu. Ndozati ami amunombotsvaga here kuti, ah, zvino chiko chiri kudyawo? Ndanzwa iye muchingoti ndikuti kungofawo kwaMwari. Haa, handina zvandakatsvaga stiri. Handiti? Alright, saka varume, mbobudai timbonzwa matambudziko emadzimai vataure nasekuru. Tinozodzoka here? Kana sekuru achikuda vanozodzoka. Aiwa, ngavataure zvavo kana Ah, vatotaura ka, vataura ka. Kana yapera ndinozara ndichitaura. Ndataura. Chandisiri kuda ndechekuti zvinhu zvazvinoita sekuru, shungu Aiwa, dzekutaura chitambo ndinadzo. Chichemo chenyu chanzwiwa. Inge tatoti varume chibudai, muzukuru ada kuti ada kuchema kuna sekuru. Ndosaka ndati inini zvazvinoita sekuru, handimukuona kuti toro kwamuri kuita zvichabuda pamavhidhiyo. Zvabuda pamavhidhiyo, unenge une vagarisani wavo, unenge uinayo, unezenge wakuenda imwe mbiri isingaite se isingaite. Ndosaka ndati handichazotaura zvangu nani nasekuru. Muri kuti sekuru havakwanisi here kupedza dambudziko iri? Sekuru vanopedza, asi kuti ndizo zvizobuda, nekuti zvinhu zvinogona kuzobuda mumafoni, wezenge wakunzwa kuti, ah, mailizi vai vanga wakazodai, kana kuti, ah, zvanga zvakazodai. Ndo zvandisiri Varume, budai muzukuru ataure nasekuru tinzi. Ndo zvandisiri kuda izvozvo. Ya, kuda kuti wese abude. Oh. Handina kuti vese vabude, ndiri kuti ah, kana zvisingabude zvazvo ipapa varume vakabuda ndinotaura nekuti ndiri kutotambudzika. Ndozvandiri kuti amai muri kutidzosera kumashure. Ava vatopedza asi munoti kamera tariswa. Sekuru. Ndiye uona wakhala wale watenda wako. Ino kukuthandiza. Panza kumanika pomwe na utenda ngati wako anzati ule mtachi vilachita. Tangu tikakukonza ukakhala walimba unzalira pomwe ndalimba ine. Zvinoitika muzukuru wakataura wakabatsirwa wakapora pane vamwe vanhu vatori neurwere hwako zvotovaomerawo kutaura sezvauri kuita izvozvo vanoona kuti aiwa zvinorarapika vanosununguka kuya futi vachiita sei vachibetserwa Avo ndaona ngati uyu akafanira mukope ioneka kulalewa thangwe la bzingiringiri endawo ndabusa ndimai Taura henyu vanhu sekuru makata sekuru Sekuru, ndakambozama nepandokwanisa. Musha wandinawo wawechi 3. Dambudziko rero rinondirwadza sekuru. Rinondidzimba dambudziko iroro. Izveso pandiri panapa kundiona ndichigara pamusha so kushingirira but handikwanisi kurara nemurume. Ngondibata kudai so ndotanga kuyerera imwe mvura yekuti ndochauzoti iri kubva kupi. Gogo avo ndakatombozama kuvaudza but ivo vanenge vachitoona handizvizivi. Ende dambudziko racho kana ini nhasi ndamborionawo. Kunyangwe vane zvikwambo wacho cheche vanonzi vane zvikwambo. Izvo so ndiri kuenda kuchechi. Munamato uri padhuku. Asi kuti uwane munhu waunoudza kuti muzondiona ndichiburitsa vanhu kudai. Muprofita unenge waudza dambudziko rako akutofamba achitokutaura kuti but handina kuenda kunoromba, handina chandakanotsvaga, handina chandakanodii. Saka dambudziko iroro rinondinetsa sekuru. Kuti chirwere here? Ndakaenda kuzviromba here? Ndakazvitsvaga kupi kwandakazvitsvaga inini? Uyu lero wataiva. Uyu ari kudaira. Zvinofanira kumara. Zvinofanira kuti zvipere muzukuru. Nenkhani yemwe nikuthandiza. Inyaya diki iyoyo inogadzirwa ichipera chiregerwa kuchema muzukuru. Kuti ndizoburitsa baba yavo. Ndakambotisa baba vangu. Regai ndivaudze dambudziko iri naamai. But vakazondituka baba. Tiche munhu chakazodai zvakazodai zvekutoti imba yangu nanhasi nemurume wangu so inozongosika. Ndakada kutosangana nemurume wangu ndototora machira akadai sokuta kuunganidza kudai kuti mvura iwane kuita sei. Saka kana ana gogo wangu chaivo chaivo asana mbodza. Chiregerwa kuchema muzukuru. Chiregerwa kuchema. Zvemvura zvakatanga makutanga kusangana nevarume ka zvakatanga kuchikoro zvatanga mabva zera makuti ndatomboroorwa ndatobva zera ngoti ukangosvika ngomirawo nemukomana wako gogo wangu ndakavatsanangurira zvese ndakatomboshaya pitikoti yangu ndakashaya bhachi renyowani but bhachi rona risizo rakafamba sei manje maisuwa ndakazofirwa nemwana ane 7 years Ndine vana two chete iye mukuru iyeni akakadika wepakati wacho akafa ane 7 years gogo wangu wakazosvika pakurohwa nemukomana asumuka apa nehanzvadzi yangu kuti ko munourairei mwana womukuwasha inini gogo wangu kutaura chokwadi ndinovada kana nanhasi kana vakatoti ndikuda shuga ndinongovapa zvakadaro kana vakatoti ndikuda chii ndinongovapa zvakadaro ingava nevamwe vanotorapwawo nagogo vachipora ko inini ndanyanya kuita sei zvinondidzimba kusvika pakupedzisira ndosaka ndati kuti ndibude pamakamera aya unenge wakagarisana nevamwe vamwe kuti wazonzwa kuti honei maprofita chaiyo kana kunoshandirwa kana munhu wechikadzi chaiyo wakangonetsana naye kana makangonyimana sauti akutuka nenzira iyo Muzukuru. Mutenda. Urwere. Ufunika kabisa. Usaite hako. Tenda konzedwa utendawo mari. Kuwandisa. Rapwa urwere hupere. Nanzwa kuchita mantha na munango na munango akudwala nini munango kudwala ndikwepo. Usatye vanhu ava uyu na uyu nekuti ivo havasi kurwara dambudziko ndiwe unaro panyama yako. Naye ambuya muzukuru akamboya here achikutaurirai dambudziko rake here? Eh. Makati chii nazvo? Ndikati ah ini chirwere icho chigarira handisati ndachiona we. Eh. Kunoedza kufamba kunditora tifambe uku ah zvakashaya basa. Eh. Tangodzoka kugare pamba apa. Eh. Ko kanjani ah nanasambwe. Eh. Ndozvandiri. Mm. Asi kana ndiri ndega ndega Eh. ndikagara hazviitike zvemvurazvo. Mm. Kungondiguma murume kuti eh ibva yati bhuu. Mm. Ndikati ah ko zvino chirwere ichi chadaro chinoti auri kugwamiwa kana uri wega unenge uri mushe mushe. Kuya chii chakaita kuti muzorohwa nemuzukuru? Mwana wake kafa ndini ndauraya. Zvakanzi chii? Ndopakandirova pacho ka. Mairoverwei? Kuti ndauraya ndini mwana uyu. Angauraya ndiani? Hanzvadzi dzake. Akauraya mwana ndiani? Akauraya mwana Eh. Handizive, ndikatozotoriwa kwana. Imi mamunofamba kwamunobhururuka muchienda, hamuna kusangana naye here mwana uyu muchimudya? Manzwa ndabvunza? Ndikuzvinzwa. Alright. Pamunotorwa nevamwe venyu mausiku makarara paipa, handi mati munotorwa muchibhururuka? Eh. Muchienda kupi? Ndinenge ndisingazive kwandiri kuenda. Alright, hamuzivi kwamunenjenda, masvika ikoko munosikoitei? Zvaanenge achindiitisa ikoko. Eh. Handizvizivi. Aiwa, zvitambe. Munoziva kubhururuka, hamuzoziva zvamunoita mamhara. Eh, zvinenge zvichiuya kuhope ka. Eh, kuhope ikoko muri kurota muchiita sei? Kana muchirota muchidya, taura kuti ndorota ndichidya. Havachataura zvavo, vada kutenderera. Inzwa ikantauri naye, inge ndikutaura ndapera kare kutaura. Kana ndarara. Ndorota chibhururuka ichienda kwatiri kuenda. Kwatiri kuendako. Svika. Ndogara. Abi yangu ugarawo. Kuti ndiwazive ndanani. Havana. Takudya nyama vanhu kokuya. Takudya vanhu ikokuya. Tapedza kudya. Tobhururuka. Modzoka. Takuenda. Kudzokera. Kuseni ndikamuka nditoona ndiri mumba mangu umu ndikatorara. Kuinini apa nenge ndanga ndaenda kwakati. Kwapa ndiri mumba muno ndikarara. Zvafamba sei? Manje muye mandaifamba ndichiziva kuti varoyi muye ndomakazondipa kuti o saka ndichibhururuka kudai ndichiita so ndoda ndiite se Ndibatsirwe. Ndibatsirwe. Handiti. Pamunonge maakudya nyama paipa, hanti munenge muchidya nyama dzevanhu? Pamaidya nyama dzevanhu, makatomboona here kuti uyu wandiri kudya mwana wangu kana kuti uyu muzukuru? Aiwa. Unenge usingazvioni, unenge wakungodya nyama. Unenge wangodya nyama. Oh. Saka kufunga kwenyu muzukuru akakuroverei pakashaya mwana wemumwe muzukuru wenyu? Azukuru ava chaakandirovera ini akafamba mumaporofiti pauka pano mumaporofiti kuti ambuya wenyu ndoadya mwana. Adya mwana. Handiti imi hamuna kuzozvibatanidza here zvekutaurwa nemuzukuru nezvamuri kurota muchiita mukabva maona kuti zvichida ndini? Hamuna kuzvibatanidza? Aiwa. Apo haana kuzvibatanidza, haana kutsamwawo pakandirova pacho. Aiwa. Ungoramba zvangu ndikati zii. Makangoti zii zvenyu makavati ari kungondirova muzukuru. Handiti ka? Aiwa zvakanaka mbuya. Chakakosha ndechekuti mauya kuzotaura kuna sekuru mega zvamuri kusangana nazvo. Kuti sekuru vaite sei? Vakubatsirei. Handiti ka? Asi dambudziko remuzukuru iri remvura mati hamusati mambosangana nazvo? Ah, chigarira asati anzwa anoita izvo. Zvipserera sekuru futi. Hamusati mambosangana nazvo? Eh? Sati ndazviona, ndatangira kuona kumuzukuru wangu. Oh. Ko makadii kuramba makamubereka muzukuru muchifamba naye kuti dambudziko iri riite sei? Ripere. Kunibereka ndichifamba naye ndomubereka munhu ndomubereka njienda naye. Aiwa kuti Kumubatsira. Kumubatsira. Kubatana naye. Semunhu ane sazita ka, ane zita renyu ko? Kulipo kwatikamboenda akati ya ane chidhimoni tengai huku kuno, ikatotengewa huku ikarasiriwa. Oh. Ah, all right. Tobva tadzoka, Handiti. tauya. Sa ava chii chako ava Asi ro? zviperekana. Papi. Ah. Ndana gogo, amainini wa baba. Vane hanzvadzi dzagogo. Vane hanzvadzi dzagogo. Sei usina kumbonoti ana amai ndine dambudziko kwavari? Ah, inini dambudziko rinonyanya kundishungurudza. Ndizvo. Saka ndakangozvifunga so, zvinondishungurudza svika pakupedzisira. Plus nei ndichingofunga kuti inini Amai vangu chaivo ndakavabvunza vakati hazvisiri izvo zvinoita vakadzi biyavo. Saka ndei chingoti pamwe wandienda udzewo dambudziko rangu achazofamba achitaurawo kuti musamuone munhu achifamba ndozvaari. Saka ndaingonyara. Ha, une kutya kwakawanda muzukuru. Munhu unotya kana nehama. Uno Inini hangu akambondiudzawo Okay. Eh. Zvekuti kana akarara nemurume angona kumuka murume akasipo pamubhedha ari ega. Eh. Kana kuti murume angona kumuka ari panze. Mm. Iye asara ega pamubhedha. Kana kuti iye angona kumuka ari panze. Eh. Murume asara ari ega pamubhedha. Chero ko munhu wachona abuda sei kana kuti dambudziko iri ndaneta rakatanga sei iri kuti murume anomuka panze kana kuti uri panze handitomboziva dzimwe nguva tei ndakatorara mushe mushe munhu eh. unozongoeri kana murume ari panze kana kuti asiri pamubhedha pacho iwe wakambozvitsvaga kuti mashura aya chii chiri kuita kutoenda kuchechi ikoko kuneta eh. dei nchingonzi inini amai zvakaoma eh. amai zvakaoma asi kuti chekuita hapana kumboedza ikoko makada kutarisa izvozvo gumbo rangu iri muona mm. rinondirwadza gumbo iri kuya kunosvika kuno mm. ko zvino kuti ndatova nedambudziko chairo chairo rekuti kana dai ndakada kusangana nemurume wangu mm. ndototora maoko kutotsigira kuseri kwemusana kudaiso nenyaya yemusana iwo negumbo handisi kuziva kuti zviri kubva kupi ikensa here chii ndambosiya kunamata kwacho ndaenda kukensa kumakumbo nyora idzi dzandichitemerwa meso maoko dambudziko racho harisi kupera uende kuna hama yangu hama yangu wakaremara gumbo wakatyoka ruoko wakakuwara rimwe gumbo handina munhu wekufamba naye munin'ina wangu wacho muudze wedambudziko anotofamba achikutaura saka zvimwe zvacho ah, zvinenge zvichitonditambudzawo kuti kushaya kuzondoita sei izvo so une murume waunenge una anenge achingonzi murume enda mona aenda amai murume enda mona aenda amai saka magariro yacho ah, yakutonetsa ndinotombofunga kutombopfuudza upenyu hwangu kuti upenyu hwacho hwandinetsa kurarama kwacho handiti ah, nekuti kwese kwana magaya kwese kuharare koko ndakapedza eh. hapana kwandakasiya kwamateu ndakasvika ndakabviswa one on one eh. 50 dollars eh. ndakabviswa back to send 300 dollars kana chakachinja hapana handitika panapa mabvisiswa mari mm. hamuna kubvisiswa mari handitika good toda kuti tiite neso ndoda kuti imi muzondifonera mega muchiti chuya this time ndoda kutaura patv toda kubhejerana handiti mukunzwa hama dzacho eh. ndoda kuti hama yenyu izondifonera ini ndichinditi uyai zvinhu zvangu zvakaita sei imimi mega hatida kuti mumwe munhu azita sei atifonere imimi mega ndoda kuti sekuru achatipa nguva kuti toda kukubatsira kusvika panguva yakati imi magutsikana kuti zvapera monditsvaga imimi tosangana futi chi pano tikuwirirana tikuwirirana ndoda kunzwa muchitaura mm. because ndipo zvandinofambira kana vachitaura mumasiti vabva vati tapedza masports mm. eh, saka toda tiwirirana kuti imimi ndimi munozondifonera mga muchiti munokwanisa kuuya rini ndisangane kwasekuru mabva kupi hapadhuze apa hapadhuze sekuru marinzwa kadambudziko remuzukuru ndaibva nkani ehe vainzwa kani ndatandize Rega vabatsirwe. Wenseni ndokwatandisa fofo. Vese vachabatsirwa vabahare. Atenda. Mm. Murwere uyu. Namweyu wakuusa usiku. Nayeyu muzukuru wokumuka usiku. Chizimu chichakuusa usiku ichi. Vanofanira kuti vabviswe mudzimu wokumuka usiku. Asiye ufitiwo. Musiya uroyi. Musambika kare bwino. Mugezwa mugara zvakanaka. Dzinari ndinofanira ndovapambule dzinari. Zita iri rinofanira kunzi ripesaniswe. Ndiri pambula namankwara pakusambira. Pakugeza mishonga ndopachachinjwa zita iro rakaramba richishedzwa but kumishonga rinenge rabviswa. Nambodukana naamuna wausiku. Hakuna kugara nevarume veusiku. Wakara ugona naamuna kumaturo pale unochoka rinzwa kuchokabzi. Kana uchiita kuhope chako chako haubude mvura dzaunobuda. Ukachita kurotera navamuna. Ukata kurotera. Ukachita kukumana naye mamunayo muchionana rei ndipo uchiita zvino. Asi wakatoita kubatwa nemurume ndopaunozvinzwa. Ndizvo here? Eh, Kuti hanzi kuhope mukaita zvezvi bonde rekuhope amu mvura haibudi. Asi kana makusangana nemurume panyama chaipo chaipo ndopanobuda mvura. Ndopanokuudza kuti ichokwadi here? Ichokwadi kazhinji kacho unotorota uchitodaro uchitorara nemurume zototi pati kuti hakwenini chii chandichiitika. Nekutandisa foforo dzako. Unobatsirwa mahara. Tanzana mwensene foforo. Uchabatsirwa mese. Apa chakuyamba nifuna musambe makwara panja. Chekutanga muchanogeza mishonga panze. Mese. Mwasamba makwara nifuna mudzapite kuna ambuya kule tiyangane nkhani yemwepo adzikule mwalira ya mtupo ule. Mageza mushonga uyu muchamira pana mbuya apo totarisa nhau yenyu yemutupo. Ndikukonzerani. Munogadzirirwa vazukuru. Nkhani ya mzimu nikukonzera tipitira kutsogolo timpika mo apa uli munjira kuphikiwa. Nyaya yemudzimu wanga uchinzi wakasungwa musha iri kuenderera mberi chimera chakatonyikwa hwawa huri kubikwa. Nikuthandizani. Munobatsirwa vazukuru. Ndayang'ana paimira mizimu miiri. Vatarisaona pane midzimu muviri. Nikubatanidzani matsime. Muchabatanidzwa mese. Mizimu ichipita muchilungamo. Midzimu ichifamba nenzira dzakanaka. Mfuna kana mukakhala muna mafara mulebe mafara mukakhala mulibe mutsudzuke. Kana mune mashoko mungataure kana musina munogona kumbosununguka. Mwachoka kuna mbuya kule ndepanza choka tsiku yekuti bzibzibzibzi kuchotsewa tsiku iponi bzati bzankulodza nabzo. Mabva kuna mbuya ndopachazotaurwa kunzi musi unobvisa zvinhu zvinoshandiswa nagogo ava zvinobviswa musi upi. Tavapambura njira iponi mupaswa mwachoka kuna mbuya kule. Kunzi tozopasanura sei mazita pana uyu naava kupesanisa mazita avo uchazoudzwa mabva kuna mbuya ikoko. Iwepo muzukuru wakumbuka usiya chadidi chadi ufite. Iwe muzukuru wazvipira here kuti iwewe uda kusiya huroyi Namtima unsene. nemwoyo wako wese? Ramutsa manja katatu. Simudza maoko mudenga katatu. Simudza futi. Simudza futi. Wadzvimangirira kuna Mulungu. Wazvisungirira kuna Mwari Ufuna kusiya. kuti uda kusiya Enda panze iwe. pakanaka. Hanza Anotiedza imi madzimai pane here ane chaari kuda kubvunza kuna sekuru mumatambudziko aari kusangana nawo? Taurai, ndime musina murume. Dambudziko ndinaro. Saka muri kuti pachatira rimwe dare? Ndine dambudziko shuwa sekuru wekuti ndakaroorwa nemurume pai. Ndinongomuda kanti zviwaniki chete yangu madhezi ese nyange tingazogara makore. Anditomboda kuti andibate kanti ndirare naye mumba. Handidi. Ndinoramba kana kutopopotedza. Kana kuti ndakafamba ndiri kubhawa pai ndichingochiwa chiwa varume kuti ah uyu dai angondisvitsa shoko, uyu dai angondidai. Wekubhawa kwete wekugara naye. Machifuna mamuna kukhala naye. Asi unoda murume kugara naye Namtima unsene. nemwoyo wako wese. Nemwoyo wese. Rega ndikukonzere ndikumangire banja. Rega ugadzirire usungirwe imba. Nekuti ndiri kubvunza ka vamwe chinozoitika chekuti abuda panze apa anzi ah ndozondakanganwa. Apa ine nhamo bhegi renhamo kudai asi kungopinda mudare kudai soka pfungwa hameno zvadzinda dzinotorwa angobuda kuti ndakanganwa naye ato akutongoziva yasisi wake kana muzukuru kana mwana wenyu ndozamangomufungwa asi mimi baba matambudziko akadai so ndosaka ndonyatsobvunza kuti Kana bhizinesi rangu chairo ndoti ndakahodha sekuru, ndakahodha nditori netuckshop yangu, ndine makore ndichihodha vamwe vandikatohova ndotohodherana nawo zvinhu vandikatangira kuita bhizinesi watori nezvinhu anditotenga midziyo chichi inini handitotenge kana chindo chedu zvinhu zvangu zvikuenda kupi kutengwa kwacho pashopu pangu hapatouye kana munhu anotenga otoona munhu achidarikira chisiya chinhu chiri pashopu pako achienda unotenga pamwe achidarika pako asina kubvunza kana atoshaya chenji ikoko ndopaanozoti ah ko nhaimi mune chenji here teni atozobva kumberi asiya kumashure apa totengwe pandongonotengesa zvakaora. Kana kuenda nditokanganwawo dambudziko iroro ndozvandinoitawo ndinotengawo chuma kwatiri sezvinongoita hanzvadzi yangu asi kuti dzimwe nguva wakatogara kudai so uwerengera uda kuenda kumaketi so dai so chuma chacho unogona kutochishaya kana kutoti wabvako kuti uone mari yacho kuti ko mari yacho yandiri kushanda ndeipi izvo so ndiri kutogara mukicheni muimba yeraundi kutadza kuwakawo kana one room zvayo zvidhina kuti ndiwanewo imba yekugara ndiri kutozvitadza. Two rimwe dambudziko riri kundinetsa ndanzwa nekuchekwa masari sekuru masari ini handisi kuziva kwayakabva gogo yavo vakatombondicheka vandichekazve uende kuno iri asi ega uende kuno iri kunzi asi ega kozvino so ndatoremara ndakada kuenda kunoita dhodho chako chako ndiri kutambudzika ndakangoita dhodho rakaoma nendatotsemuka niye kuramba ndichichekwa nesari rinenge riri pai handisi kuziva kuti rakabva kupi. Rega tikuedzere mangwanzi. Regai muchaitirwa mushonga muzukuru. Muchagadzirwa mushonga yenyu. Pakanaka. So chitika hauna dambudziko hauna handiti Nyaya ndidzodzo dzimwe chete dzokungoshanda. Mari yachona kana ukaibata Dambudziko iro hadzinza rese hautomboona kungochema kuti naro. mari yacho iri kushandei, haitombooneka nekusagarisana zvakanaka mudzimba nevarume. Haa, hondo yachona iri kwese mufamily. Inini hangu ndikutotenda gogo kuti vaita havo. Hapana Havana kana kupikisa, rugare. havana kuramba nyaya yavo. Gogo vazvibvumira nyaya yavo. Saka nekubvuma kwavaiita ka, ini ndototenda hangu nekuti ehe zvinganzi mwana wangu akafa, but kutorohwa kwakaita kwakatondirwadza nenyaya yekuti munhu akura, plus vakazopedzisira vatokwara chimbavha. Asi inini mwana hangu handina chitemawo, chinhu chinenge chingoriwo kwavari, but nanhasi handivarasi. Kana wakatoti wakuda shuga, kana wakatoti wakuda chii, ndinongobatsira zvakadii zvakadaro. Ini ndaitoshaya kuziva kuti ndinovaudzawo sei kuti gogo, kwandiri kufamba kundikunza kuti zvakati zvakati, kwandiri kufamba ndikunza kuti zita riri kunze zvakati zvakati. Asi zvaitondinetsa nendaa kutya kuti pamwe gogo vanozonditi ndavananga chii, ndavananga uro. Saka zvawazvibvumira kudai sowa watinunurawo, kana Mwari vanogona kuvabatsirawo. Handiti. Aiwa, tinotenda. Inini hanguwo challenge ndine zvinondinetsa ndezvekuti ndakambotsvirwa kushopu kwangu two times. Musikana akasiya poto, shopu yakatsva pasina one week, bva kwatsva futi, kwakatsva two times, zvekutoti ndakangoti ndibva unopiwa pfuma yemwana sanhasi. Ndakapiwa pfuma musi weSaturday, musi weSaturday, Sunday, Monday makuseni shopu ichitsva. Chibva ndatinotora mumwe musikana pasina one week, kushopu bva kwatsva. Vanhu vese ndakatonzi ndakaromba, akaromba, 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 akabata mushonga, akabata mushonga. Asi ndakabata mushonga, ndakabata kupi? Vamwe vakatanga kuti hanzi, "Eh, takangonzwa kuti ane mudzimu, ane mudzimu, pamwe mudzimu wacho ndo wapisidzira." He, zvakazoti kwakataurwa zvakawanda. Saka kuzofamba kunyaya kutoti inini ndatoo nemayezi ndichifamba mumapostori ndichingodziva kuti mune mudzimu, mune mudzimu, mune mudzimu, mune mudzimu. Asi nyaya yekuti kumashure kwese asingagutsikane nazvo kuti shuwa ndine mudzimu, kana tete handina kubvira ndavaudza. Ipapa pandakazototi nenyaya yekuzvimbawo makumbo, kurwadziwa nemakumbo, vamwe vachingoti ukaenda unonzwa kuti kumasowe, ndaitoudzwa kuchechi kwandaenda kungotsvuku, zvikanzi imimi mudzimu uri pamuri, kana musina kutobikirwa mukatamba hamusi kuzofa makapora, mogona kutongoparuriwa, mobva matoita sei, mobva mafa. Ah, ndakati ndoita sei? Ndakatombobikirwa kumazowe uko, tikangonzi munozodzoka. Nanhasi havasati vatishedza kuti dzokai. Rakangobikwa. Havana kutiudza kuti takatobikirwa, takatoenda. Asi musi watakasvika kwakabva kwanzi kwaitika rufu. Pazi mudzimu wacho hauna kuuya, wainzi ndiwo wedoro racho. Takangoti saka iro doro racho tomwa ndisu here? Mudzimu wacho handinoshedzwa uye womwawo doro? Saka tomwa isusu, takatongonwa, ndagara ndomwa doro. Taingochera muti hachishino. Takangotora izvozvo bvachena, bva tatobuda, bva tadzokera, tichazokushedzai, ndichazokushedzai, bva tadzoka, bva tagara papa. Pandakati ndoita sei? Nongoti ndakangopfugama ndotanga kudzwa izvozvo. Ndangopfugama ndotanga kudzwa zvipi? Izvozvo. Izvozvo. No, uchingonzi kumba kwenyu kune munhu akaromba mudzimu, kumba kwenyu kune munhu akaromba mudzimu. Akaromba mudzimu ne unonzi kuti kune munhu akaromba mudzimu. Inini handimbozviziva kuti kune munhu akaita sei, akaromba mudzimu. Kuti uzonobvunzawo tete, nekuti tete ndo munhu mombe, pamwe pacho zvinobva zvakuremera, ubva wanyarara. Ko inini kana kuchinzi kune munhu akaromba mudzimu, because inini muprofita akapedzisira kundiprofita akandidza kuti madzimai mungatenderere, mungatenderere, mungaite sei, kwamuri kuenda chaiko hakuna, nekuti kudzinza kwenyu kune munhu akaromba mudzimu, ari kuvharidza mudzimu kuti uite sei? Ubude. Ubude. Zvekuti imimi mudzimu wenyu uyu, kuti mukuti mudzimu unogona kusatobuda zvekutoti unooneka, nechikonzero chekuti kune munhu akarombera mudzimu, ari kutodawo chakanaka, ada kuisa chakaipa pamuri, ada kutora chakanaka. Ndikati, oh, alright. Saka inhau yokungotiwo ndakazongoonawo foni, nhamba dzasekuru mufoni. Ndabva ndazofona, ndabva ndafona, bva ndaudzawo masisters yangu, zvanzi masisters angu, isusu hatina mari. Takati zviome zvinake. Ndakambonyudzirwa mari nemurume zvokuti ndakatadza kuziva kuti mari iyo yakanyura sei. Ndakaitenga chuma, ndakanonyudzirwa mari inosvika zve4000. Kubva ipapo nanhasi ndinotambura. Upenyu hwangu wanga utori right, but kubva ipapo ndinotambura, ndomboziva kuti mari iyo yakanyura sei. Saka ndabva ndazongofonera masisters yangu, ndikati, "Ah, ana sisi, ini ndafunga kuti tifambe." Ana sisi wangu ari panobva ati hanha mari, ari pano hanha mari. Hanzvadzi yangu ndakazoti zvakangooma, zvanzi handina mari. Ndikati ainini pamari yangu yandikupiwa yeraundi this time mm. ngatifambei. Mm. Chokwadi bva ndapiwa mari yangu yeraundi bva ndatovati musi wemande because raundi ndakaipiwa sande bva ndati mande handei bva tamuka chokwadi bva tauya because vazhinji vacho ingoti kuparira kwepfuma nyechi yemudzimu eh. mukasaugadzirisa hamuna chinobatika chamunoita sei chamunoona tikati ah orit ngatibudei tiite sei tiende bva tauya chokwadi sekuru ndobva wabata zvakangofanana nezvipi naizvozvo zvikanzi chiendai munotenga chimera mozodzoka saka ndakamboda kuremerwa kuti ndinoudza tete ndikati ah chero ndakaremerwa handina zvandiri kuita nekuti ndo hanzvadzi yababa vedu ndiye mukuru asara mudzinza ari one eh. ivo ndo vakabva kumozambique isusu hatikuzivi mm. ivo ndo vanoziva nhunha dzise dzemumusha mm. saka takaramba tichivatenderera hatina zvatikuita sei zvatiri kuita saka regai ndonovatora mm. tinonzwa tiri pamwe chi pamwe chete ndokuuya kwatakaita natete tete ndobva wabatisiwa mukombe ndobva wanzi nasekuru akatadza kuita sei dzakuremera mm. wabatisiwa mukombe mukombe womva wabvira tauya muno muchokwadi tete havana kupikisawo bva tawirirana bva tatakurana bva taenda kumba chokwadi takaenda kumba ipapa bva tati tete ngatidzokei bva tadzoka mm. saka nanhasi uno takangorindira doro redu tiri pamwe chete natete saka tete wedu tinovatenda nekuti havasi kupokanawo nesu mm. havasi kupokanawo nasekuru tiri kungoita zvinhu zvedu tirichi tiri pamwe chete eh. Aya pakanaka eh, ndada tozoti aya kupera kwegore ka tinotozoya panapa taakutaura dzi nyaya yechuma iyi tichatoshaya kuti topaka mota papi matosvika imimi kudhara panapa eh, masunungurwa nani nasekuru ndosaka sekuru vandisheedza eh. Vakati huya tibhejerane zvandoda kuitira ah, mhuri inondirwadza bhozi yakangonyura murume wangu ane imwe yaakadyawo zvake mm. but ah, kudya todya grams idzi mm. dziriko kumurungu mheno kwaari kuharare koko mm. iye kuti angoti akuendeso anongonzwa nungu obva atonoita zvobva zvakadaro akada kuti akuende anongonzwa nungu zvobva zvatongopera zvakadaro saka imari yakangonyura handirea mm. aya ndinotenda eh, sekuru vagamuchira dare renyu vakatonditiwo muzukuru uya ndibatsire vazukuru ava kuitira kuti ugove uchapupu kune vamwe vanhu mangwana handiti mazviona ndosaka ndati imi ndimi muchatozotikanganwa mabhizi kuti ko chifonera yakazi kuri kudzoka kuti aiwa inoziva ndiri kuenda kwakati ndine maodha akadai aiwa aiwa hatisi kuti tinenge zvakaipa nekuti ndo vavariro yasekuru ndo rinenge zvichiti iko kwamunenge maenda tarisiro pano eh. ndo palast bus stop yedu zvinhu zvedu matambudziko edu aperera papi pano pano pana sekuru eh, ndiri kuti kwamunenge maendaka even mukasadzoka vanhu vanenge munenge vachibvunza ah, izvi takabhenge tichidare o number idzi munenge matotenda sekuru handi mazvinzwa ah, kutenda hakusi kureva kuti munongodzoka panapa chete asi kufamba muchiratidza kuti kwakati ndokutenda chi kuku ende mukasabatsirwa zvakasapera munenge muchikoredza tsamwa muri koko ah, nyanga tayani ah, katipedzera nguva zvimwe chete handini mazvona saka tinoda kuona kuti sekuru vazvipira kuti regai ndipedze dambudziko remhuri mangwana tozotaura chi zvimwe zvinhu handiti sekuru sekuru ndanetseka mm. sekuru Ini ndatambura. Mazuva kunonzi kutambura. Ah, iwo ndiwo ndatoridza kuti iwo ndiwo chandifonera. Handiti ka. Nyaya ucha upere kunaka. Eh. I never.